Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi mamuka sei mukoma Nashi, please hide me. Inini ndine nyaya yangu yandinoda kunzwa kubva kuhama neshamwari kuti ndoitawo sei nayo. So nezuro musi wa 25/12/2022 ndakaonawo rimwe group rainge rakanzi gogo mupedza nhamo magic money. Saka ndakajoina group riya ndikati gogo makadii. Ivo vakabva vati tinosimba muzukuru. Inini ndikati ehoi. So ndakazovaudzawo kuti gogo ko iyi magic money iyo inofamba sei. Ivo vakabva vati ndinokuitira mari muzukuru then unozongoona mari yatova mumba mako. Saka ndakabva ndangoti ehoi gogo. Zvikabva zvanzi unoida here? Inini ndikati hongu mbuya ndinoida. So ivo vakabva vati unonditumira mari inokwana iyo kuita 1000 rands ndobva ndakuitira magic money. Then muzuva rimwe chete iroro unobva watoona mari yako inenge yatovamo mumba mako. Ini ndikati ehoi gogo, asi pari zvino handina kana mari. Ndichazokubatai then muzondiitirawo kana ndatambira. Saka ndakazomuka nezuro musi wa 25 December vachiti muzukuru ndiri pamatare ndava kuda kutokuitira mari yako cause nhasi ndapinda mudare. So inini ndakazovadavira kuti gogo pari zvino handina mari yacho. Saka muzozviita kana ndava nemari ndichazokuudzai kuti chiitai. Ivo vakabva vati hazvina basa muzukuru, unozondipa kana wava nemari yacho. Ndikati ehoi. Zvikanzi ndipe zita rako nemutupo wako nemapictures ako. Then ndakazovapa zvinhu zviya vakabva vati usabva online. Ndokubva vambonyarara kwechinguva ndokuzonditi mwana. Inini ndikati gogo. Vakabva vati pfuma yako yabuda. Asi ndaita dambudziko rekuti pabuda pfuma yako nyoka yabva yaenda pamusoro. Zvino pari kudiwa mari inokwana iyo kuita 2000 rands yekuti ndikwanise kutenga mafuta. But zita ravakataura remafuta iwawo ndarikanganwa. Ndikabva ndati pari zvino gogo handina kana mari. Vakabva vati kwereta unditumire then unozomudzosera kana mari yako yapinda mubhegi. Zvino mari iya ndakaitsvaka asi ndakaishayiwa. Ndokuzodzokera bheki kuna gogo ndokuvati gogo ndashayiwa mari yemafuta. Ivo vakabva vati hazviiti kuti uti washaya mari iyoyo, tsvaka vanokupa nekuti kana ukarega kusenda mari iyoyo kunouya nyoka iyi ikoko. Ende nyoka yako iyoyo kana ikangogara yauya ikoko zvinozokudhurira kuti ubve nayo ikoko uchiuya kwandiri. Saka tsvaka mari. Mukoma Nashi ndakambozama kukwereta ndikazama kumbotengesa foni yangu kuti ndikwanise kuwana mari iya, asi mari iya ndakaishayiwa. Ndakazoudza gogo vaya zvekare kuti gogo handisi kuwana mari iyoyo ndoitawo sei. Ivo vakabva vati kwava kuchiuya nyoka ikoko, but ndakambozama kuvakumbira ruregerero kuti varegedze kunditumira nyoka, but vakabva vati nyoka yakutouya. Saka usasvika 4 PM usati watumira mari. Apa inini ndainge ndisina kana mari. Ndakazotaura neimwe boyfriend yangu inogara kuPretoria akabva ati huya hako utore mari kuno kwandiri. Inini ndakaenda ikoko ndichimhanya, asi mukomana uyu aitonyepa ainge asina kana sendi. Pandakasvika akabva ati inini handina kana mari but ndanga ndichingoda kuti uye kuno kwandiri. Saka ndakabva ndaudza gogo vaya kuti gogo mari iya ndaishayiwa. Ivo vakabva vati ndakutouyisa nyoka ikoko. Vakabva vanditumira video renyoka iyoyo yainge iri pamusoro pemari. Vakabva vati mari yako iyo muzukuru, asi nyoka iyo iri pamusoro ndiyo yava kuuya ikoko kwauri. Nyoka iyi yainge iri tema ine mavara eblack. Ndakatotiza mumba kutaura kudai ndiri kurara kumaraini, ndiri kutya kudzokera kumba kwangu. Ndoitawo sei nai vehama? Ndofa here? Ndiri kutya kutumirwa nyoka iyi nambuya ava nekuti vari kuti kana usina mari is either unotipa mwana wako 1 kana hama yako 1.
ini ndakabva ndati handina kana mwana wangu wandiri kuda kuti afe, uye hapana kana hama yangu yandinoda kuti ife. Ivo vakabva vati saka ndotumira iwewe nyoka iyi, kana usina mari it's either tengesa midziyo yako mumba mako undipe mari iyoyo ndiwane kuzokutumira iyi yandakugadzirira yacho. Ndodii hama, ndipeiwo mazano, musanditukawo please. Ini ndaitoda kuona kuti gogo ava vanoita zvinhu zvechokwadi. Pari zvino ndava kutogara hangu kumaraini, ndava kutya kuti kana ndikangodzokera kumba ndichawana nyoka iya iri mubhegi raida kupinda mari ikabva yandiuraya. Ndinogarawo muPretoria. Please mukomanashi, kana mazoposta ndinokumbirawo kuti mundinotify ndikwanise kuzoteverera maadvices evamwe mucomment section. Ndiyo yanga iri confession yemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi elo mukomanashi, ndini uya akambotumira audio ndichiti ndatambura muSouth Africa. Chakaitika mukomanashi ndechekuti ndaishanda ndichifudza mombe, asi taishanda tiri vaviri. Saka murume wataishandira uyu aiva nemakombi ainge akawanda, so aigara nguva zhinji ari kuJoburg. Saka pamusha apa pakazouya umwe mwana wemurume uyu wataishandira. Mwana uyu ainge ari kuma 16 years, asi musikana uyu aiva achirarama neurema. So takazoti tagara, ndakazonotisa kuti mumwe wangu wandaishanda naye ainge ava kurara nemwana uyu wevaridzi. Umwe wangu ndakambozama kumuudza kuti shamwari, ngwarira vanhu ava vemateksi, kana akazozviziva anokwanisa kuzokukuvadzisa, but iye akaramba kunditeerera. So musikana uyu akazoita nhumbu. Then shamwari yangu yandaishanda nayo ndakambozama kumuyambira zvekare kuti shamwari, dai watiza zvinhu izvi zvisati zvazivikanwa. Iye akabva ati aiwa, ndichazodzokera hangu kwedu, nekuti iye aiva wekuMozambique, but haana kana kure kwaakaenda, aingova musame area. Ainge ava kutoshanda pane umwe mudhara aiva nematavern. Ukuwo mwana wemunhu wataishandira, mimba yake yainge ichitokura kusvikira baba vaya vazouya, but pavakauya vakaita noise kwandiri vachida kuziva kwaiva nemuchinda uya wekuMozambique. Zvakaitika vakati vachingosvika vakabva vati nhasi ndinoda kukuuraya. Ndakabva ndakandwa muQuantum. Kombi iyi yakabva yatanga kudhiraivhiwa ichimhanyisiwa. Apa yainge yakabviswa masits ose ekumashure. Saka vakavhura dhoo riya hombe rekumashure vakabva vaburitsa musoro wangu panze pekombi, vakandisungirira musoro wangu padhoo. Saka kombi yaiti kana ichifamba dhoo riya raivhurika robva razodzoka roroverera pamusoro wangu. Saka pandakanzwa zvava kunyanyisa kurwadza, ndakatanga kuridza mhere ndichitaura kwaiva nemuchinda uya wekuMozambique. Vakabva vati ndimufonere ndimuudze kuti tisangane. Saka pandakamufonera iyewo haana kana kumbonyumwa, akabva auya achimhanya asina kana kuoneka. Sezvo taimboita madhiri ekutengesa makwai zvechitsotsi, tobva tati gwai ratinenge tatengesa rarasika mugomo. Saka pandakamuudza ndakamuti pane munhu ari kuda gwai, asi ati ari kuda rakatovhiyiwa kudhara. Saka akabva auya achimhanya, but paakanopinda mukombi akabva aona kuti kombi yandaiva ndiri yainge isina kana masits mukati. Iniwo ndainge ndakarara pafloor nekuti ndainge ndanyanya kurohwa. So takazoendeswa mugomo, vakabva vatanga kumurova, but paiva nemuzukuru wemurume wataishandira. Muzukuru uyu aishanda kune dzimwe motikari dzinenge dzakanyorwa kunzi forensic neumwe mupurisa aivapowo. Saka pavakaona kuti murume uyu ainge apererwa nemweya wekufema, vakabva vamuisa mumotikari imomo inenge yakanyorwa kunzi forensic ndokubva vaenda naye. Kwavakaenda naye handizivi, kunyange kuti vakazonyora kuti kudii paripoti handitozivi, nekuti vakabva vanyora mapepa ipapo vakabva vasimudza motikari dzavo vakabva vaenda. Inini ndakabva ndapiwa mari yandakakuudzai iya mukomanashi, but pamari iyoyo hapana kana chandakamboishandisa. Ndakangodzungaira muDurban kusvika mari iya yapera. Nanhasi ndiri munhu wekungofamba neSouth Africa. Wose anenge ada kungondibatsira anobva aita munyama usingaiti. Pane vamwe baba vaiita zveboat muDurban, vakangofira kunditengera hembe nekundipa room yekugara, asi manheru iwawo mota yavo yakati yakapaka mustreet yakabva yarohwa nebhazi, haina kana kuzombofamba kusvikira ndazobvawo pamba pavo. Zvandinosangana nazvo mukomanashi zvakawandisa, asi izvi ndizvo zvishoma zvandikakwanisa kungotaura pari zvino. Iyi ndiyo yanga iri full confession yemukoma vaya vakati vari kungodzungaira neSouth Africa. Regai tibva taenda panyedu
inotevera. Anzi, hello mkomanashi, inini I am a woman who is married. I was blessed with 2 kids. Inini nemrume wangu. We stay in an upmarket residential area. Our house is in a gated community. But mkoma ndiri kusangana ne abuse mu marriage yangu. My husband haasi munu anokurova, but munu wekuti anokurova nema actions ake. So since this festive season started, he has not been home. Kana iri nyaya yema girlfriends I have given up, and he doesn't even care kuti aenda kunotestwa or not ne girlfriend, because I once saw a chat reumwe mskana wake raiti, let's get this straight. So I told you kuti inini I am HIV positive, but still you chose to have sex with me without protection. Why? After I confronted my husband about the matter, hana kana kumbova consent. Akangoti after I slept with her, I went kwa doctor and ndikavandapiwa medication to prevent any infection. But to be honest, zvinu izvi zvakandirwadza kusvika palast point. What's most depressing about it ndezvekuti when my husband married me, I was a slim woman, but I gained weight. But the way he mocks me in bed is leading me into depression. Ndinokwanisa kutenga nightwear diki diki trying to turn him on, but he can say kuti manje zvinozonakidza here kana zvazopfekwa nemajojo tank. Akasvika pakundiudza kuti I want you kuti unoitwa plastic surgery. Ndakabvuma at first thinking kuti maybe he will stop cheating on me, but one morning he forgot his phone when he was going to work. So pandakazoibata yaka unlocka yega. I don't know why, but I saw my pictures ema girlfriends ake, and zvaida kuti ndinoitwa ku plastic surgery is exactly the way one of his girlfriend looks like. Saka ndakabva ndaramba. Iye akabva ati if I don't come home it's your own fault. Saka ipapa akabva audza vana kuti blame your mom because she refused to go on vacation. But mukomanashi, inini I did not refuse kuenda ku vacation, but the condition was too hard for me because we were supposed to go to South America for a vacation, and also ndichinoitwa maboob jobs and Brazilian bum lift. But ne condition yandiri, I am afraid kuti I won't come back ndichiri mupenyu, but I have no choice because last night I asked him for forgiveness and asked him to book for an appointment because I feel sorry for my kids. They were so excited kuti vari kuenda ku America, but now they feel like mommy disappointed them. Such is my story mukomanashi. Saka nenhauo yekushaya ruzivo, before we got married ndakasaina imwe inonzi prenuptial agreement yekuti if I divorce him I walk away with nothing. I also learned my lesson pandakaona another lady wemucommunity medu. After a divorce her husband, she filed for maintenance, but it's now 3 years. The matter is still in court because her husband can afford my lawyers. Saka they keep dragging the case. Jekuti, my former neighbor, is now living hand to mouth because he tried to fight for the maintenance. So when I look at my situation, and this is sina kana hope, but kuti ndingoita zviri kudiwa nemurume wangu, ndiyo confession yangu mukomanashi. That was a confession yasendwa ne one of our sisters vanoteerera chirongwa chedu panapa pa YouTube. Regaiti vataenda panyedu inotevera. Anzi, hello mkomanashi, please post for me as Haidi. Inini wo ndiri kusangana ne big challenge mu marriage yangu. Inini ndakawanikwa kumuri yakabudirira. Andina hangu chandikanyanya kushora. Asi system yandakasvika ndikawana iri mumuri umu. Ndiye kuti vatezvara vangu ndivo vanotengera varora vavo zvipfeko zvemukati. Ndakatombobvunzawo vana mai guru, asi andina kukwanisa kunzwisisa mhinduro dzandaipiwa. Saka kana uchangopinda mumusha umu hautengerwi mabhurugwa navatezvara, asi unozotanga kutengerwa kana wava nemwana. Mukomanashi, ndakarwa nehana musi wandakabva kuchipatara after ndazvara. Pandakapinda mumba ndakatowana muine mapenti matsva. Saka kubva ipapo kusvikira muzuva ranhasi zvipfeko zvangu zvemukati zvinotengwa navatezvara. Chimwezve chinonetsa ndechekuti varume vedu vose vari 5 vagere pamusha pababa vanova tezvara kwandiri. Saka pahu5 hwavo anokwanisa kusimudza musoro chaiko hapana. Mukomanashi, sezvandataura before, chatinoshaya chaicho hapana, asi izvi ndizvo zviri kuitika mumusha medu. Kana vari vana chaivo, tezvara vedu vanorapira nhova dzevana vedu vari voga.
vanoti kana mwana ava ne3 weeks vanomutora vobva vapinda naye mubedroom mavo. Hameno kuti vanozvifambisa sei, nekuti vanozongobuda nemwana vobva vakutambidzai mwana uya vobva vati musamugeza kwe2 days asi munenge muchingomupukuta chete. But kana ukatarisisa panhova pemwana unotoona kuti panenge pachirakidza kuti pakadirwa urume. Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kubva kumagroup members kuti zvinhu izvi zviriko here. Kana maakuposta please notify me. Ndiyo yanga iri confession yabva kumuroora. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukomanashi, please post for me. Ndivige zvekundiviga chaiko. Ndiri murume ane 34 years. So ndakatakura mhuri yangu kuenda nayo kumusha kwa madam kuti tinodyira Christmas yedu tiri ikoko. Saka takazosvika kuya uri musi wa 23 December tikabva tatotanga yedu kufara tichinwa wawa. So wainge wava musi wa 24 December patakazouraya mombe yedu ndokubva tatanga yedu kugocha tichifara because tainge takawanda from different places. Saka paitofarwa zvisingaiti. Vakwasha vose nevadzimai vavo tainge tiripo, kozoti anatsano nevadzimai vavo vainge varipo. So takazotanga kuita gochi yedu musi wa 24 tichinwa bobo. Takazoti 25 which was yesterday tainge tichifara tichidya nyama kusvika moyo wamira. Takazorara kuma 10 yedu. Inini ndakazopepuka kuma 3 ndonzwa kuti ndainge ndava kunzwa mudumbu. Ndakabva ndamuka ndokuenda hangu kutoilet, but ndakati ndichisvika kutoilet kuya ndakawana kuina ambuya vachichaya haikona zvekutamba. Saka ndakamboshinga ndichiti zvimwe vanokasira kubuda, but vakaita almost 20 minutes vari mutoilet. Ndakamboedza kumira, but ndainge ndava kunzwa kuti mudumbu mangu mainge mava kupisa. Ndakati ndakubuda ziya ndakambotsvaka pekuti ndingawanda ndikwanise kutumba, but ndakapashaya cause nzvimbo yacho hakuna kana masango. Dzimba dzacho dzinenge dzakangoteedzana uye kune tumastands twepayard, then minda inenge itori kure. Ndakambofunga kuti regai nditore badza ndichere chikomba, but ndakarishaya. Ndakazobvunza mukadzi wangu kuti ko mapadza ari kupi, iye akabva ati mapadza ose ari kucottage yana mudhara. Ipapo ndipo pandakazopusa manje. Ndakabva ndakurirwa nemudumbu uye ndokubva ndatanga kutozviitira ndakamira kuita kuyeredza makumbo ose. Mukomanashi, ndakapererwa. Ndakambofunga kudzokera mumba mainge muina madam, but ndakaona kuti ndaikwanisa kuzozadza tsvina mumba cause imba yacho ingori 4-roomed house, imba yavakwasha nevakadzi vavo. Ndakashaya zano zvekuti my last option ndakazofamba kuenda kurwizi ruri 4 kilometers kubva pamba. Ipapo kuenda kurwizi ndakasvika ikoko ndiko kwandakasvika ndikageza nekuwacha bhurukwa. Ndakatongoita zvekuba chisipo chemaplates padara ndicho chandakaenda nacho. Ndikasvika ndikawacha trouser nezvose zvandainge ndakapfeka. Saka ndakazoyedzerwa ndisati ndadzoka pamba nekuti hembe dzainge dzisina kuoma. Ndakazotobva kurwizi zvekuma 99 hembe ndipo padzainge dzaoma ndikabva ndapfeka. So pandakazosvika kumba ndakazama kutsanangurira mukadzi wangu zvose zvainge zvaitika kuti ndakabuda panze, then ndikazozviitira tsvina ndikaenda kurwizi. Asi mukadzi wangu haasi kunzwisisa, ari kungopopota achiti shuwa ungarara kuchihure, iwewe wakashanya kumba kwedu here. Ndiri kutoshaya kuti ndomubhilivhisa sei. Please help me with ideas. Ndodii kuti mukadzi wangu anzwisise. Ndiyo confession yabva kuna mukoma vedu ava. The next confession munhu uyu ati iye ndakateerera confession yemusikana uya aiti anorota zvinhu zvinoitika, but since then that lady she's not responding to any of my messages. Let me read this confession yabva kuna mukoma ava. Hanzi, ndiri shocked right now because all along I just thought myself as an abnormal person. Inini zvakatanga ndiri kuprimary zvekuti ndinorota kana vanhu vandisingazivi kana nzvimbo dzandisingazivi, then after some time ndaizoti ndaenda kunokuya ndaita sekuti zvinhu izvi zviri kutodzokoreka mulife. Pamwe pacho ndaitomboda kubvunza munhu kuti ndakakuonai kupi, but ndaizorangarira kuti zvinhu izvi ndakazvirota tainge tisina kana kumbosangana. Ndaikwanisa kurota chero mari yapinda muaccount mababa vangu, accident nerufu rwevanhu. Ndaitoziva kuti kana ndikangorota zvaitoitika. I have failed to maintain a relationship because of my situation. I am that person angori worried because whatever I dream zvinova zvaitika, be it
good or bad. Ndinogona kuwirirana nemunhu masikati, but kana ndikangomurota tichinetsana ndinobva ndatoziva kuti munhu iye ane mushonga. I sense the very negative energy to an extent yekuti ndinorwara. I was once transferred kunoshandira somewhere in Manicaland and I spent the whole 3 months ndichirwara kusvika umwe munhu azonditi you need to leave this area because zviri pauri is not meant for this area. I am always afraid of linking up with new people. Ndichitya kuti what if they have negative energy towards what I have. Ndichida kukwira motikari chaiyo ndinokwanisa kutorwara ipapo kurutsa nekuzarirwa kana kutsva ndinobva ndatoziva kuti ndiri kunzi ndisakwira motikari iyoyo. At one point my friend was supposed to drop me along the way achienda kushop kwake kune imwe town. Then takati tasvika paifanira kundisiya akabva ati handei ini ndichibva ndatanga kurwara. Iye akabva ati rega nditenge mvura nemamint pamwe inyongo. Then takabva taenda, mota iya yakabva yarohwa ikarola mutara kusvika yakuda kunopinda mumuti. My words are so powerful zvekuti ndikangotsamwira munhu kana ndikangomutuka anobva aita munyama. I don't know kuti zvinhu izvi zvakabva nekupi. If there is any way of you linking me up nemunhu uyo, for sure ndingafara, nekuti vanhu vekumba kwedu believes kuti inini ndine iya inonzi obsession compulsive disorder yekungotya zvose. Iyi ndiyo yanga iri confession yamukoma vedu ava. Vakanzwa confession iya yemusikana uya anoti anorota zvinhu zvinoitika. So we will try to link them up tuone kuti vanokwanisa kuwirirana here. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.